ndichikutambira zvekare pano pa Atari 263 pano panjange ndichikuzivisa imanyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe ndini njange ndichitsvaga mastreets esocial media ndokuvigirai nguva nenguva saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell nasitarisi vased news kubva iko kuSouth Africa munzvimbo iyo inonzi Springs kana wango nehama inogara imo Springs unehama iri kuSprings iri kuSouth Africa ibvunze kuti iri safe here nekuti ndava nenews dzemagweja ayo amhanyiswa nemapurisa nemasoja after amhanyiswa vanhu ava vavatizira imo mutsanga dzakaoma pavatizira mutsanga dzakaoma mapurisa amhanya nepetrol pavasvika vachidira mutsanga dziya mavanga vakawanda vazhinji vachona vafa 9 ndo vari kunzi vafa vamwe vachona vakuvara zvakaipisisa pavazotorwa vachiendeswa vaendeswa iko kumuchari kunochengetedzwa mutumbi wavo vamwe vachona vanga vasungwa vazovasunungura asi vazhinji vachona vafa vanosvika ivo 9 ndo so far vatanzwa kuti vafa ndokumbiro tinyore mucomment section rest in peace vana ava vanhu ava ndeve muZimbabwe zvizvarwa zvemuZimbabwe zvinorwadza zvinosiririsa hama yangu kuti unenge waenda kuSouth Africa uchitsvaga raramo kana kutsvaga kuti uraramise mhuri kuSouth Africa asi momhanyiswa nevanhu vanoziva nezvemutemo ende vobva vakupisa maswera seiko vanhu vamwari zvakaoma zvino zvaitika kuno kuSprings tanga tiripo panzvimbo pazvaitikira tinogara padhuze ipapo asi kwa vachitaura ivo vamwe vanga varipo nemapurisa kwafa vanhu 9 and then vazhinji vamwe vanga vachimumvura vanga vachizvari mumvura and then havana kukwanisa kubudiswa handi mazvona because mapurisa aya auya achida kusunga vanhu vemagweja saka papa nemasoja nemapurisa nemetro police nemasecurity saka nyaya yaitika ipopo ndokuti vanhu vabva vamhanyira muplacebook murwizi mumvura vamhanya imomo and then mune tsanga dzanga dzaoma zvokuti vabva vatora petrol kwabva vatera murwizi muya muya mumvura and then mune tsanga dzakaoma obva walaita saka moto wacho wanga uri heavy zvekuti vanhu havaona kukwanisa kudii kubuda and vanga varaunda nerweseri vatenderedza nzvimbo iyoyo kuti anobuda chete vanotodii vanotobata sekuda kwekuti moto wanga wakasimba then vanhu vazhinji vafa havafira mumvura imomo vamwe vafa nekutsva nemoto vamwe vafa nemvura something like that so it was horrible very horrible saka vamwe vanga vatosungwa vatozovadzikisa nekuda kwethat tragic yanga yaitika iyo vabva vazotodzikiswa zvokuti zvanga zvakaoma hazvina kunge zvakareruka plus maforensic vanga vangotakura zvidhumbu vachiendesa kumamochari avo egovernment and so forth and iri nyaya yekuti nje vaide kusunga mai magweja ndo zvinhu zvaitika ikoko varume zvakaoma zvaitika kuno anyway tinotenda.